anga aripo ndikudze kanazi pandanga ndichisunga mhando dumonazi mwamupana auya anedzongo yelazi asati adya madrasa pamitarukazi anga aripo ndikudze kanazi pandanga ndichisunga mhando dumonazi mwamupana auya anedzongo yelazi asati adya madrasa pamitarukazi ndatozotadza kuziva kuti chi waita kunge unotamba taichi svetuka seyapi wamsi manja ndidi hunhu wakadai kaini andanga ndiri kunamo ikuona kwamemo namo ndazonzwa bhakireketi mwana nikudzi dzakatsamuru akaona dzematanda auta dzikamutanda vanhu vacho veso pamutsikisa kadanda vazoona kuti arowane matanda changu ganasi changa chiripo ati ndaenda kwamakoni ndobigalati manze mumadrogs usazodaro atoti mango mauri woti uchatoenda nepoti autengese makoti anga aripo ndikudze kanazi pandanga ndichisunga mhando dumonazi mamwe amupana auya anedzongo yelazi asati adya madrasa pamitaruka ndaenda paini ndobiga sancho ane ngoma dzacho kaiye anorova ende ngoma dzacho kaiye anoterera ende this time on